Ndiri pashoko riri pana John 14. John 14 verse ya 30. John 14:30. John 14 verse ya 30 inowerenga ichiti, handichazotauri zvizhinji nemi, nokuti muchinda wenyika unouya, asi haane chinhu kwandiri. NdiKristu. Akataura shoko iro. Zvikanzi, handichazotauri zvizhinji nemi, wadzidzi wangu, nepamusana pokuti muchinda wenyika anouya, asi achiuya kudaro haana chinhu pandiri. Handisi kuda kuteedza nhoroondo yenyaya yekuroverwa kwaJesu Kristu, nekuti ndo yaaitaura zvake apa, achireva kuti muchinda wenyika ino anouya. Satan was coming after Christ. Muri kubabata zvakanaka? Ainge akamuteera kana tikange tichicherechedza zvakanaka chiprofita chemudzimai uya wokutizira kurenje. Hazvisi zvinhu zvakaoma kuti tinzwisise nyaya iri apa. Ndiko kuuya kwaiita bukanana richiteera mwana mukomana kuti rimumedze. Pari kujeka. Kristu akanga achiteerwa nemhandu, asi mhandu ichiseenzesa waibvuma kushandiswa nayo. Those who were cooperating with the devil ndiwo wakaseenza kuita frandi dzebasa iro. Saka aiwa nokuzvinzwisisa kuzere kuti ari kuteerwa somwana komana womudzimai. Ndo zviri pachiprofita. Bati patiri nhasi uno ndiri kudisa panobuditsa shoko rokuti asi haana chinhu kwandiri. Pakaita kunzi kwandiri, handiti ka, but nechirungu ndi he hath nothing in me. Ndai ndiri ndaibva nangopaturikira nchiti asi haana chinhu mandiri. Mapabata kapa. Ndipo pane nyaya yandoda kuti tisumudze nhasi. Mweya Mutsvene wachititungamira. Tiine kutiwa utyo, kurereka nokupfawa kwose. Ndine musoro wenyaya, handinyanyo kupa musoro bazvinezvi, wandingade kuti nditi muenzaniso wedu
our pattern. Kana pachitaurwa nepattern, kuwa unoziva zvekusona, wanamai vanokurumidza kubata zvakanaka musoro wakadaro. Kana uchisona mbatya, haungocheka zvomusoro wako. Jira rinoda kusonwa, rine machekerwo aro. Taizonzwa kuchinzi mapatani anogara muchakati umu kana kuri kuzvikoro kwaiitwa fashion and fabrics. Dzaitenge zviri zvimapepa zvinenge zvichitochengetedzwa kuti kana ude kucheka jira kana mucheka ukusona chinhu chakati waifana kuva nepatani yacho yopinirwa pajira rauruda kuda kucheka. Kana richichekwa rine machekerwo araitoitwa zvekare. Imwe yaibva yanzi inenge iri fold, kureva kuti unotozvicheka rakapetwa jira riri kuchekwa. Wakaritsikirira nemapini nenzira yacho kuitira kuti risatizeba. Woteedzera patani uchitomeka sure kuti hausi kuchekerera nepatani, uri nechekunze kwayo kuti ugone kuteeredza zvayakamira yakaita. Chinobuda ipapo, kana ukateedzera zvinotaurwa zvese zvokuzopedzesera waane chauri kuda kusona, unofanira kuti mumagumo upedzesere waane chinhu chachekerwa patani, kwete kuti mocheka patani gumisire chachikabanga ipo pamba chisonwa chibudura. Ukaona kuchibuda hovhorosi, imi matanga muchiti muri kuita chibudura, pane chisina kufamba zvakanaka papatani. Amen church. Azviiteba kuti pawambe chiri chimwe pozoguma waane zvimwewo, kuti kana ukabvunzwa kuti muri kumbosonei, woti tichaona chinenge chazobuda. Patani kana ichitaura kuti ichi ihovhorosi, chinofanira kubudisa pamagumo hovhorosi. Kana chiri chibudura, pobuda pamagumo chibudura, kwete chikabanga. Ndokunge wateera pattern. Hallelujah. Pattern mufananidzo wechiri kuda kugadzirwa. Pari kujeka kapa. Saka mashoko andinawo nhasi ndekuti muenzaniso wedu, our pattern. Kristu ndiye pattern yedu. Panyika pakaisirwa kana kuti pakaweko kuti pagochekwa mhando yezvinhu zvinotodzera muenzaniso wazvo kuti zvigonokwana kudenga raMwari unoera. Haleluya. Pano ndipo chaipo pari kuwezwa zvichanokwana kumusoro kudenga. Ndiri kutaura kuti kudini? Ukaona
tine dzidziso yetype and type mumvuri nechinonongedzwa. Panguva yekuwakwa kweJerusarema richisumudzwa nemhando yamatombo anosokosha, matombo aya aichekerwa kukwari. Dekarai ndokumbira paite runyararo, tinozorasikirwa nezvinokosha. Matombo aichekerwa kupi? Kukwari. Kana obva uko, rine tenge rakaitwa chimiro chekunokwana pariri kuda kunoiswa kutemberi yepaJerusarema. Nhoroondo iyoyo vazhinji hawana. Ukaverenga mweya wechiprofita unoti matombo iwayo, they were hewn away from the temple site. Haleluya. Aitogadzirwa uko, rikange robva uko rinosvikokwana. Hakuna chidhina chinokanyirwa hovhoni yacho pafoundation parida kuwakwa. Zvinotonga patani yemhando yezvidhina zviri kudiwa apa ndiko kamunozoti kaforoma kaya. Icho chiye chinozomhanywa nacho kumatope uko kure. Muri kubata zvakanaka. Foroma iwara rechishona rekuita kukwereta kubva pachirungu. Ndi form. Form, F-O-R-M, ndiko kuti peteni. Zvinofanira kunge zviri in this form kuti zvigozonoshandiswa pazoda kunoshandiswa. Saka ukazonzwa pachisumuka shoko rokuti tiri matombo anokosha kuna Mpita wokutanga uko, asi ari matombo mapenyu, lively stones, zvinenge zvichitaurwa maKristu ari kufanira kuti aforomeke kuno kunhope kuti zvigozonowaka Jerusarema idzva riri kumusoro kudenga. Haleluya. Ndokuti panyika takaisirwa kuti tive nechimiro chinonokwana kumusha usingazopere, Jerusarema risingazopunzwi. Saka chiko chiri kutsvakika kudhaka riri kunoku. Ndibvumirei kuti ndiseenzese ndichipindurudza zvangu, asi tichitaura chinhu chimwe chete, nekuti wariko wane dzinokurumidza kufunga, vanhu vari super intelligent kapa mazuva atiri anaya. Ozodzinga mamboti dombo maakuti dhaka zvekare. Saka chiri icho ndechipi? Ndirida kuzviseenzesa interchangeably kana tichitaura pachirungu. Kana dai ndikati dhaka, ndiri kungotorera pashoko zvandiri kutaura izvi hazvizvi zvangu izvi. Ndiri kungotorera pashoko riri pabhuku yaTenzi kuti pane panotaurwa naPauro kuti isusu tiri midziyo iri wiki, earthen vessels, tiriwe dhaka. Handitika? But iro dhaka ukazoritarisa, it's nothing but broken stone. Handitika? Saka kana dai ndikati chidhina chedombo kuteera type yeJerusarema, hazvishandure pachinhu ndikazoti dhaka kureva kunhope kunyika kunoku kuri kumhanywa zvidhina zvichanoumba musha mukuru. New Jerusalema, ndinenge ndine zvakati wandei wona Mwari. Jerusarema itsva
guta raMwari rinotonziwo zvekare mudzimai watenzi Jesu Kristu. Pari kufamba zvakanaka nemhaka yokuti rinenge rakaumbwa newatendi wakatiza zvinyangadzo zvavo. Kutiza zvitema ndikowo kuumbika neforoma yaKristu. Kana tikange tabuda shutu paforoma iyoyo, tinogona kutaura mazwi naKristu akafanana kuti mambo wenyika ino anouya, asi haana chinhu mandiri. Kana aine chinhu mandiri, kureva kuti chidhina ichi chine kakugonya kachakaita. Munoona kuwa waki, kana muwaki achiwaka, kana zvidhina zvakanaka, haana basa nokutarisa kuti ndinorowa ndekaisa kupi mota ndichimbozochimisa chakaita sei, chinenge chakanaka kwese. Saka hazvina basa kuti achitora seri uku here kana seri uku, as long as chakamira zvakamira zvakaita zvimwe zvidhina zvese, chinenge chichifambisa basa zvinofadza. Kana ari munhu anonakirwa nebasa rake, unosonzwa umwe kutoita nekamuridzo kwokutaura kuti zviri kufamba. Kana ndikange ndobva pano, mai vanosvika kutambira chikafu chinenge chatengwa nemari yandinenge ndashawa panapa, nekuti basa riri kufaya. Pari kubuda zvakanaka here? Zvino tine muwaki mukuru Kristu ari kuda kuwaka mudzimai. Haleluya! Mudzimai uyu ari chechi. Chechi ndo New Jerusalem. Inotonzi New Jerusalem because panenge pazowezwa dombo patsva, nekuti tikaenda takadai, munhu akaipa wanaMwari. Mandiri hamuna chakanaka. Izvozvi tambopapura zvedu napo. Regai ndipadzokoro dzekuti zvibatike zvakanaka zvatiri kufamba pazviri. Takadai so kuwa nice so. Kunaka nokuti tiri muchechi. Ukabatwa nehope ibaba, unogona kurota zvinhu zvaunotopepuka uchiti wakomana ndozvandanchiita kuhope izvi. Inhau yekuti zvirimo mupfungwa, ndangariro dzinazvo. Handisi kuti hakuna hope dzinobva kuna Mwari, but ndiri kuti zhinji dzinobva musubconscious dzedzi. Inhau yekuti une capacity, kambeu kacho karipo, dai kaidiridzirika, kainomera zvawarota. Nokuti zvirimo mumunhu izvozvo. Ndo zviri kunzi naKristu akanga akatarisa chiri chidhina. Kana uri bhirida, unotoona kuti icho magonyero achakaita kaicho, nokuti zviriko zvirikukanywa mazwanoka, chinenge chakaita unge kamba so. Obva waona kuti ini ndoda kuwaka chinhu chiri straight, waya iri kuti swatu, but chidhina chakaita unge mwedzi icho. Panobuda imba iri straight ipapa, unotochiona kuti chiri kuda kuitwa patsva kuti chifanire ubasa huripo. Amen church. Saka tenzi ari kutaura panapa, sikanzi anouya muchinda wenyika, asi haana chinhu yeshona iri kutaura kwandiri. But kana dai tikati kwandiri, kana kuti pandiri, kana kuti mandiri, ngazvisaite dambudziko ba, nekuti zvemuchinda uyu hazvisi kufanira kuonekera pamunhu mumunhu nezvaari. Takamboita pfumvu yekutandana nemweya yakaipa, tikanamata kusvikira mweya wakaipa wakuti ndakuchienda, asi handisi kuenda ndichisiya zvinhu zvangu.
tikati zviri kupi, zvikanzi zviri pasi pemubhedha wemunhu iyeye, taiva kune imwe imba. Tikati isusu hatisi kuda discussion nemweya yakaipa, tora zvinhu zvako uende. Zvinhu zvaidiwa zvacho mabvudzi ekurembera aya vanoti machipa chirungu nhasi, mahair extensions. Mhene kuti mama makaiswei imomo, aida zvimabvudzi izvozvo, zvikanzi ndezvangu. Zvanhu zvakaiswa mamundetori nezvimatombo, zvanhu zvakaiswa imomo. Techibva tazvitora tikati zvatazviziya hatifevhe muwengi, takabva tadhira nazvo. Muwengi wacho bva tazvipotsekesa futi kuti ende kune zita rinodzinga zveshuwa mweya yakaipa ikaenda. But ndiripo kuti wanenge ane zvinhu zvake, murikubabata. Kana akanga aine zvake patiri, anogona kuti tambudza because pane zvake matiri kana kuti patiri. Kristu ari kumuona achiuya sezvazvakanyorwa muchiprofita kuti bukanana richateera richida kudya mwana, richiteera mudzimai. Zveshuwa upenyu hwaJesu Kristu mpaka murufu hwakange huri hwekudzinganiswa nemuwengi, asi muwengi achiseenzesa wanhu wakange wari, kana iri mbeu nhasi inenge ichinzi certified hybrid, kana dzichinge dzakaiswa chidhindo chokuti dzakapfuura nekuva uchiki. They were certified Christians. Well, ndikaseenzesa kuti Christian izvozvo wangu vanobva wati mazuva ipapo wanga wasiri maChristian. Whether we want to call them Christian kana kuti kwete, hazvisiri izvoba, but waiva wanhu wechitendo, wereligion, akaurayiwa nevatendi wakange wachiti nesabata tinenge tiri mutemberi tichidzidza zviprofita zvana Isaya zvanani. Asi Kristu paakauya wakamurayira izvozvo, wachiti wari kudzivirira chitendo, protecting religion. Ivavo ndivo wakanga wachiseenzeswa nemuwengi kuteera mwanakomana, asi Kristu achitozviziva kuti ndozvazviri, anoti ari kuuya muwengi muchinda wepanyika pano, asi kana akazonga asvika, he has nothing in me, haana chinhu mandiri. Neimwe nzira haagone kuti kana nguva yakatarwa yazosvika yokuti tenzi unofanira kufira watadzi wari kuda kupona, wari kutsvaga chiso chababa wavo. Kana ichizenge yasvika nguva iyoyo, mhando haigone kuti unofanira kufa because une changu. Anofa because akachena. Kwaitodiwa akachena. Ipapo ndo pandozoitawo dambudziko nemuwengi kuti but kuzoda kuakiusa uko, asi akanga akapotsa chiprofita. Zvatoverenga vanhu kunzi vanoziva chiprofita zvakanyanya. Anga akachipotsa here kuti kubva mumashure kwese uku, gore negore vaIsraeri vanonzi uyai negwayana risina gore, rine gore or less, risina gwapa, rinenge richizoita chipiriso, richitonongedza Jesu Kristu. Amen church. Ndingataura zvizhinji, shoko randinaro riri kuti muenzaniso wedu.
ungaritora ukada kutoriita unga rakapfawa here. Pane nyaya dzapo apa. Dai tikazvitora tichizvisa ichi apa, Kristu kana achiti somuenzaniso, mambo wepanyika ari kuuya, ari kutaura a judgment of some kind, because anototongwa. Nyaya yacho wakaiwamba kuri kumanheru. Judhasi bva aita kunga ane rudo kwakotsoda, hawana kuzobva ipapo kwakanonoka kwaedza, because wakanga wane uturu kuzongodai so adzeredzwa aendeswa uku, achisvika kuti dai asina kuti zvakati, dai ndandanuti zvakati, aendeswa uku nguva diki diki. Kristu akanga akomererwa pamuchinjiko, because kwanga kwauya a judgment. Muri kupaona zvakanaka? Judgment iyi yaibvira kumhandu yekuti kuparare mwanakomana womunhu. Pari kucheka. Zvinotenza ari kuti kana dai zvakadaro haana chinhu pandiri, kuziziva kuti wani kutsvaga chinhu, but kune judgment iri kuzouya, this time isingabve kumhando asi ichienda kumhando. Anenge azondiyewo manje. Muri kupaona zvakanaka? Kana akasenga Kristu ari kuuya kozotonga, akambomutonga uyu achawanika here achigonawo kutaura kuti asi haana chinhu pandiri? Amene topari kunzwika here. Ndiri kuda kuedza kubudisa sokuti pakataura Jesu Kristu kuti uyu haana chinhu mandiri, akamuwana ane mhaka still, iye asina. Uri kuona? But panozotonga wakarurama Jesu Kristu, haashaiba mhaka mune uyu nekuti anenge anayo. Angagona here kutaura kuti mambo unouya asi hawana chinhu mandiri? Nekuti akagona kubudisa shoko rokudaro kuti wanouya asi hawana chinhu mandiri, anenge achitenyepa, achireva zvakare chokwadi at the same time, because hamuna vacha Kristu maari. Asi chirimo ndechekuti ane mhosva yake, because akamuwanira mhosva yasina mhosva. Haleluya. Muenzaniso wedu, our pattern, wakange wachifamba muurongwa hwemhandu panguva iyo muwengi akaparadza Jesu Kristu pamuchinjiko, hawana kuonekwa wasina chinhu chaSatani mawari mumaziso aKristu. Ndokumbira kuti pabatisike ipapo. Topa dzokorodza. Hapana kunzwika. Wakanga wachifamba nourongwa hwaSatani muchinda wenyika, apo aiwinga Jesu kuti Jesu ati asi haana chinhu mandiri, handina chake mandiri. Tizviise zvakanaka. Wakange wachifamba naye iye Satani paurongwa ihwohwo, hawana bakuwanikwa wachiti takachena, Kristu ndewedu, hatina chinhu chomuwengi kana kuti muchinda wenyika matiri maererano nemunhu uyu. Wakange wanacho, wakafamba paurongwa hwemuchinda wenyika, wakaita kuda kwake, kusati kuri kuda kwatenzi, usati kuri kuda kwaMwari. Pari kujeka here.
ndo panobuda shona yekuti wakagota moto wembavha, mbavha ari Satani akada kuoba upenyu hwatenzi Mwari. Saka mazvita mapabudisa zvakanaka. Shoko ranhasi munhu waMwari riri kuti Jesu muenzanisi wedu, tiri kufanira kuchekeka pateni iri Kristu. Pari kucheka bati zvandiri kuchekeka izvi, fungai nekuwakwa kweJerusarema kuti dombo riri kufanira kubvira uko rakagadzirwa. Musarasikirwe neizvozvo. Zvandiri kuchekeka izvi nhasi unoyu hazvina here pari kuteedzera asiri Jesu. Muri kupanzwapo? Patani iyi iri kubuda Jesu here kana kuti ine pamwe pairi kuita imwe curve isiri pa original pattern? Ndo pane shoko rangu nasuno. Wazviwanepi ichakubuda chiri chikabudura kana kuti chikabanga? Imimi muchiti muri kugadzira hovhorosi, zvabva nokupi? WaFilipi 2 iyo iya. WaFilipi 2:5. Iwai nomoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu wo. Haleluya, haleluya. Shoko riri kuti muenzaniso wedu, zvikanzi iwai nomoyo wakanga uri muna Kristu Jesu wo. Wakomana panonzi mwoyo apa. Mwoyo uri kuda ku Dhavhidhi akazombouti nzwisisei kuipa kwawo, wamufurira kuurayisa murume wemunhu kuti atore mukadzi wake. Ndiye akaendesa Uria pa firing line achiwa mudzimai wake. Akaronga muhana make kuti saka kuti zviite ndoita zvokudii. Akafunga kuti kwakanzi usatore mudzimai womumwe munhu, iye munhu wacho ari mupenyu. Akati saka kuti paqualify rega tiuraye munhu wacho kuti ndigozomutora mudzimai iyeyo murume wake asisiri mupenyu, nokuti pakanzi usatore ari mupenyu. Mwoyo wake bva wamuvharidzira kuziva kuti pamwe chetepo panoti asiwo usauraya. Iwai nemwoyo wakanga uri muna Jesu Kristuwo, mwoyo womunhu unonyengera. Ndiwo une simba rokukuudza kuti ndo mararamiro acho. Ukasatodaro kunonzi kuhasila, unopuwa mazita ekuita chimwe chinhu chinokwalifaya mumaziso aMwari sokuba, iwewe woti kuhasila, wofungidzira kuti chaane zita nyowani saka hakusisiri kuba. Pari kujeka. Mwari vanozvibatsirawo
mavhesi vaya ndinoatya sitereki vaya type iyoyi anana tsitsi dzinotsitsirira mwausararadze ari dangerous because haawanikire mubhaibheri chaimo uko kurimo but ndiripo kuti alright ndiripo kuti wana wa Mwari magwaro ngatisatwiste baya anzi haungaisieba iyo yawira mugomba nekuti kwakanzi usairegere iri mugomba yakanga ita sei yawira but dzizhinji dzekuita kukaisirwa mugomba macho kuitira kuti wagozoburitsa nesabato mwoyo womunhu unonyengera kana sabata richinzi idzvene ngarive dzvene nokutobatsirwa newe wacho kurichengeta riri dzvene ndo zviri pabhuku yaTenzi hatisi kuti tinoisa utsvene mariri but zvakanzi richengetei riri dzvene kuti muzive kuti ndini Mwari wenyu wanokuitai watsvene. Muri kubata zvakanaka. So ndere watsvene sabata asi kuti rirambe riri watsvene kuti mutsvene arichengete riri dzvene ndo kuti azive kuti ndi Jehovha anomuita mutsvene. Ari kujeka rinotoda rutivi rwako kuti richengeteke riri dzvene. Mukapota muchironga tipi neFriday manheru kana kuti masikati zvamunoziva kuti zvinokusvitsai musabata muchiri ikoko mozoda kuti parapato kuti ayawira mugomba maipushira mugomba kuti mugoibvisa. Apa pasina kutamba tikasadaro vana vanofanira zvamunoziva imimi. Iko kuri Mwari anoraramisa. Zvechitende izvi zviri kuda trust muna Mwari, but nasuno ukadzidzisa true religion, ukadzidzisa 100% obedience nekuimba muna Mwari, unonzi uri fanatic. These are religious fanatics. And ameno zvinoita mhandu vanhu wese wanoitenga nyaya iyoyo wanorida ningine soko rakadaro nekuti wanoda kuenda koita zvisizvo. Saka unosara usina anokutsigira nokuti nyika yese inenge ichienda kusiriko. Tenzi ari kuti iwai nemoyo wanga uri muna Kristu. Kristu ndiye religious fanatic number 1 kana ukatora matorero azvinoitwa nevanhu, nekuti akauya achidzidzisa zvaiwa pabhuku asingaende nokunoenda ruzhinji. Nanhasi uno ukadzidzisa zviri pabhuku usingaende kudirection inotorwa nevazhinji unonzi uri religious fanatic. Musafunga muchiti kana wakagona kukuti iwewe uri religious fanatic zvinotadzika kuti wataure izvozvo kuna Jesu Kristu. Pada chete kwenguva idzodzo wanga wachizviisa neimwe nzira, but akaurayirwa izvozvo. Waheburu isako pasini Hebrew 4 Waheburu 4 verse ndeya 15. Inoverenga ichiti nokuti hatino muprista mukuru usingagoni
kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaedzwa pazvinhu zvose sesu asine zviwi. Haichadiwa madzidziso iyoyi nhasi uno yokuti Kristu akanga ari munhu pawanhu akararama mukuedzwa sekuedzwa kwendinongoitwa. Wanoti akanga ane advantage nokuti anga ari Mwari. But vaHebheru vanoisa pachena kuti nature, chimiro chaKristu panguva yaakanga achinzi mwanakomana waMwari pakati pavanhu, munhu kuvanhu, Jesu akanga ari munhu wenyama sekuraramawo kwandinongoita nhasi, sekuti akanzwiswa temptation, muedzo, aiunzwa sezvandinozviita nhasi. Asi mutsauko uripo kuti, nekuti shoko rinodaro, akanga asina zviwi. Kuti akanga asina zviwi uku ndiko kunotaura kuti ane simba rekutaura kuti anouya muchinda wenyika uyu asi haana chinhu mandiri. Chinhu chamukuru wenyika, prince wepasi panapa, Satani, chitema. Kana tiine zvitema, tinenge tiine zvinhu zvamuchinda iye uya. Zvimwe zvacho zvitema zviri muvanhu hazvisati zvamera chete. Mari kujeka, zvinenge zviri muninga dzomwoyo wachizvironga. Thoughts, evil thoughts. Munozviziva here kuti chibhokisi ichi, workshop iyi inonzi mwoyo womunhu, ikasawana mupurisa, zvinhu zvinotamba imomo mukati imomo, soka munotamba zvipoko zvemhando nemhando. Inoita imwe imba inotyisa. Mifungo ikasaichengetedzwa, ende inochengetedzwa nei? Unoziva kuti Dhavhidhi anga ane chikomborero chakakura sei? Aizoti ndinopota ndichifunga neukuru hwenyu tenzi kana ndiri panhoo yangu. Kana ndiri pai? Nhoo chiko? Ndopokurara. But imbozotarisa manheru anhasi, manheru arini? Emboitai 5 minutes mai. 5 dzakadai, 1 2 3 4 5 dzokumboda kumbopota muchicheka kuti muri kufungei manheru mauda kurara. Muone kuti pane chakanaka here ipo pai. David obva ati ndinofunga neukuru hwenyu. Saka panzvimbo yekudzisiya pfungwa dzonetsa kufudza, masvosve ari nani? Kwapiwa panchimende yekufudza masvosve, wapanichwa. Rimwe richienda uku, rimwe richienda uku, uchidzora unoswera. Because haazivi kuba kufudzwa. Asi atori nani pane pfungwa dzomunhu. Pfungwa dzinomhanya kwakasiyana siyana, dzinokufungisa zvinhu zvisina basa. David obva ati panzvimbo yeizvozvo ndofunga neukuru hwenyu Mwari. Kutora nguva dzekuramba achiona ukuru hwaMwari. Ukanzwa ukuru hwaMwari, inzwai ukuru hwaMwari kunaka kwawo. Zvikanzi naNaomi chapter 1 verse 3, makore makuti
iguruwa retsoka dzake, kuti kana akafamba Mwari kufamba mudenga umu, amene kuti anenge achienda kupimo mumatenga umu, kobva kwapwititika huruwa. Nhasi weatherman obva ati 8/8 cloud cover, kwakavhara makore, kwakakwidibira, kana kutozodzakara kukanaya nama achiti kudaro, nokuti tenzi wasumuka mheno kwaanga achienda kocheka zvinhu zvake zveumambo, bva kwafumbuka hutsi hunonzi makore. Ukafunga nekuti panoita tibukiro yegore retype iyoyo chinzi ndo dust retsoka dzake, how great is that God? Amen. Saka une zvakawanda zvokufunga nezvazvo noukuru hwaMwari, but wazhinji tiri kurwara nokufunga utsinye. Ndoda kumuratidza kuti handinzwara. Ndibva ndazomudai. Imi nyika ino inorwadza ine. Ende mune vanhu vanogombura. Wazhinji wacho dai anga ari madegree, madoctorate ekutsondoresa. But tenza kuti matsiyo ndeangu siyai zvakadaro. Chete ndinononoka kutsamwa. Zvainotaura chero kuna Namu iye mwe chete. Tenzi wanonoka kutsamwa. But wazhinji tikasepa dzidzisika zvakanaka, kunonoka akusi kuti anoregera kutsamwa. Hapana unzi anoregera kutsamwa, anotsamwa but anonoka. Ende mukunonoka imomo zvinotonakirawo neni, because mwoyo wangu wakaipa. Uri kutsvaka, haleluya, uri kutsvaka pattern inonzi Jesu Kristu. Zvikanzi iwai nomwoyo sewakanga uri naJesu Kristu. WaHebheru obva ataura panapo zvikanzi tina mumiririri mukuru munzvimbo yemudenga, munzvimbo tsvene-tsvene, akanga ari pasi, one who was on the ground, akauya akaedzwa sezvendinoedzwa, chokorobva rati asi anga asina chinhu. Ndakanga ndiri kuverenga pakati pesvondo ipapa, tsamba yacho I think it was written 1904 here, ndichaitarisa kana mukana uchibvumira. Amai waiti wachitaura comment yavanotaura nevanhu vanozomira mukati menguva yekutsamwa kwaMwari, the ones who will stand. Zvikanzi kutsamwa kwatenzi kuwauya, ndiani achamira? Zvikanzi ndiwo wanogona kunge wakamira naKristu pakuti Satani anouya asi haana chinhu mandiri. Unoziva kuti hairisivo wara rakapusa iro. Because ukada kuti Satani haana chinhu mandiri, anobati hautonyari izvozvi pamberi pavanhu. Kuda kuti hauna changu iyoyo. Handiti tanga tichi manje wakuteta uchasvetukira kuda kubata muromo kuti asazvidudze pavanhu. But trends vari kutaura mumangwanani, zvikanzi iwai nomwoyo wanga uri muna Kristu. Mwana waMwari, ndine tumavhesi tushoma twokukoverana nemi tisati tavhara nyaya yedu. Pane nyaya dzapo ipapa. Johani wokutanga chapter 3, 1 John 3, Johani wokutanga 3 verse 9. Zviko zvinotaurika kana kuchinzi haana chinhu mandiri. Mumwe ndiri kuverenga verse 9. Johani wokutanga chapter 2 verse chapter 3 verse 9. Mumwe nomumwe wakaberekwa naMwari haaiti zviwi, nokuti mbeu yake inogara maari. Haagoni kuita zviwi nokuti wakaberekwa naMwari.
pari kunzwika here apa. Seed, mbeu iyo yambotaurika iyo kuti izvozvi zvikadiridzirika zvakanaka unooneka zvauri. Munoona howa unozotengeswa mumatownship umu, wakuiwana howa wakazadzwa mumadhishi, muri kuona. Sonzi iyi inhedzi, iyi inzeve, ichi chachihombiri. Howa iwo uya tiri muchirimo ndizvo. Tikabuda yenhasi unori, muri kuona kupisa kwari kuita. Toti awa ndovane maziso anenge anoona zvakanaka. Nangai makadai, iyi genge ngaiende yakadai. Toda kuti munhu nomunhu auye neplate yehowa. Munouya nawo nemhaka ye nguva handiitika. But pamapfuura napo chaipo muchitohushaya nhasi, kana zvikange zvaitika kuti makondishini nguva panaya zvakanaka, handiti munotopfuura muchizadzira dhishi renyu ipapo, modzoka nawo muchitoti tatosiya humwe, nemhaka yekuti kusahuona nhasi hakusi kuti haupoba, huripo, but hatsi nguva makondisheni aya haasiriwo yekuti uone. Ndo zviri munhu izvozvo. Saka uchizoona pachiti pakange pangoita chimiro, and a crisis, chimiro chinozunza munhu. Crisis is a very good indicator yecharacter yemunhu. Inobuditsa pachena character. Saka uchizoona munhu achikunya hembe kuti haunatsondiziva iyoyo, haundizive. Yes, hatikuzive izvi, but iko zvine izvi panaya zvakakwana, waakufundira zvokuzadza dhishi manje, tinohuona tichitotaura kuti ichi chihombiri ichi. Ukaona mukutsamwa kwako usingazvidzori, uchiputika zvese zvinotonzi izvi mukristu naye ari kutaura izvi. Ndiwe uri kutsvaka shoko riri panapa riri kutaurwa naJesu Kristu kuti iwai nemwoyo wakanga uri muna Kristu. Vanhu vakaita kukoka madziva kutsvaga nekwaasiri kuti auye panosvipika, da kumusvipira kumeso, kuti amuitire zvakanyangarisa, kwakuti svibira Kristu kumeso mbama. Zvikanzi sezvo uri muprofita, profita kuti warohwa nani pakati pedu? Ngaakudzwe tenzi Mwari. Zvikanzi akaramba akapfawa, haleluya, akaramba akatiwa kuratidza umwari. Zvikanzi iwai nomwoyo wakanga uri muna Kristu. Wakomana ndinotya napo ipo paya kuti dai akanzwaro obva kuti Mwari zvazonyanya manje, wanda kurohwa, wakunyanya kundijairira. Tingadai tiri kupi nezvitambudzo zvedu? Kuti dai dzaKristu dzakadambuka nemhaka yezvaaitwa nevanhu, ndaizenge ndiri kupiko? Iwai nemwoyo sewakanga uri naKristu. Zvikanzi akaedzwa panzvimbo dzese asi haana kuoneka ane chitadzo. WaRoma 6 vhesi ya 16. WaRoma 6 vhesi ya 16. Hamuzivi here, ndakuenda chimhanya iko zvinezvi, hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muwe varanda wake, kumuteerera, kuti muri varanda waiye wamunoteerera, kana wezviwi zvinoisa kurufu,
kana wokuteerera kunoisa kukururama. Rupanzwa ivavo. Saka pane choice yezvingani yezviviri. Tine shoko romutumwa akawimbiswa kuti achauya wokupedzesera, shoko raEriya. Dzidziso iripo inoti last Eria. Asi ukaverenga vhesi racho haritiba kuchauya last Eria, rinoti kuchauya Eria. Kuchauyani? Kuti yedze kutaridzisa zviso zvevana kuna madzibaba, zvemadzibaba kuwana. Revival iyi, fathers of faith newana wanhasi uno, newana wanhasi namadzibaba akare pari kucheka. Saka panapa pari kunzi hamuzvisive basa raEriya iroro nderekuti sarudzai kuti muri kudani nhasi uno. Kristu ari kuti kana ukanga uchindisarudza iwe nomwoyo wese wandinawo. Hamuzvisiwe here? Don't you know that? Hamuzvisiwe here kuti kana uchiita munhu anoteerera akati kuzvinyangadzo uri muranda weiyeyo kurufu, asi kana muchiteerera akati kuupenyu muri muranda weiyeyo kuupenyu. Zviviri. Paya paunoita chisicho, nyaya yechinyangadzwa kwamana ndakaona simba racho kuti takaberekerwa mubereko yechitema. Ndichapinda kunana Bulawayo, nyaya iyo inogara ichiuya mumusoro mangu. Ndakakaona kamwana kamukoma wangu, taenda kwamukoma wangu kwa Bhima Chingweni. Kari kadiki kamukomana kaikuda kaya. Mai vane kapeti yanga ine zvimveremvere seiri apa. Saka mai guru vaisotambura nayo stereki kuti isadirwe mvura. Izvi kazviridha kuti amai vane problem nemvura ini kange ichirasikira pakapeti apa. Ndakamona achinyatsa kubata dhishi so kari kadiki kubata mune pasi paro so kutarisa uku kakaona kuti hapana ari kundoona. Ndiri kumuona ndiri pangu ndega kutarisa uku kakaona kuti vanhu vari busy vari kuona TV, kuti gubhu kurasa mvura yacho. Wasvetuka amai wacho. Newa unodiwa rasa kudhara mvura iyo. Ndopandakati kureva kuti Satani ane tunings dzaakaita muvanhu kubvira paudiki wakomana. Kuziziva kuti zvinosvota, saka ndikadai so uchamhanya. Iwai nemwoyo seuri muna Jesu Kristu. Kana uchinge uchiteerera chitema mukati mako, adzi uri muranda wani weanoitisa izvozvo zvichiendesa kurufu. Muri muranda waSatani. Ndo zviri pana waRoma anoteerera chitema kuti chiitwe muhana make nemumwoyo make nemuupenyu hwake, anzi muranda waSatani, magumo acho kurufu. Ndo zviri apa. But wanoita kururama achiteerera izvozvo muranda watenzi Jesu Kristu. Saka Jesu akati hamunaba chinhu chake mandiri uyu, because maari Kristu manga musina chitema, saka anga asiri muranda wadiabolos. Fungaisisai nezvazvo kuti ukaonekwa une chitema 1 ndikaonekwa ndine chivi chimwe chete, paichocho Satani anga achitoerenga kuti pamaslave angu, waranda wangu nanhinga aripo, pazvipi zvacho, paicho icho ndechangu icho. Wana waMwari, rakanaka sei shoko iroro kutaurika matiri kuti maari hamuna chinhu, mandiri hamuna chinhu chake iye Satani. Muri kupaona zvakanaka? Vhesi ya 15
John 14 ndichienda kumapeto. John 14 verse 15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Kana muchidini? Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. John mwechete chapter 10 verse 27 inovhara ichiti, makwai angu anonzwa izwi rangu, neni ndinoaziva, uye anonditevera makwai angu. NdiJesu Kristu ari kutaura nemakwai ake. Hanzi anonzwa chii? Munoziva kuti vhesi irori rinonakidza zvaro kuriwerenga, asi ukanyatsa kuzotifungisisa nechinonzi gwai why, kuti sei pachizonyorwa kunzi inonzwa izwi rangu igonditeerera. Muka inonzi why inotaurika kunaka kwayo nekuti ndo dzinofudzwa naKristu panapa. Murupaona zvakanaka. But why? Sei muKristu achifananidzwa newhy? Haisi nyaya ba yekuti anoteereresa chete. Why ine dambudziko rekusasumudza musoro kunyanya kana paine ufuro hwakainakira. Pari kunzwika here ipapo? Iri notorious for keeping the head low, ichingoenda ichifura nokuti zviri kuiitira. Amen. Zvikanzi Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chinhu chandoshayiwa. Akakupai zvese tenzi kuti ufuro huve girini, imi muri gwai rake. Ane dambudziko rokuti munofura kudzakara marasika. But chinozondifadza pana 10:27 nenzi dzinonzwa wai dzangu, dzinonzwa izwi rangu. Nekuti anozoti papaye opota achidaidzira kuti wai dzangu muripiko, kuti izombochechukwawo kuti tinenge tiri kuramba tichienda panapa. Muri dzauko, izwi raunzwira kure. Dzatenzi Jesu Kristu dzinokomuka dzichidzoka kuteera izwi romufudzi wadzo, ndo kuine moyo unodzoreka kana tichinge tichiita zvatinenge tichiita zvepanyika. Haleluya. Nyika ine zvayo. Kana ukasiwa wakadaro, Mwari akasaipa Sabata kuti imbodekarai, dzokai mudhuze, munoenda kure nemabasa epano panyika, muchingofura muchienda. Zvikanzi iwe aine moyo shonga uri muna Kristu, auona kuipa kwawo Dhavhidhi, because wakambofuririka zvakaipa, akazoti chidhara ichi mambara, ndadii ndakumbira muridzi wemapatsi, genuine parts, andipe munyowani. Vanogadzira dzimotikari vanozviziva zviri nani. Zvisimbi ukaona chaakunetsa ukazonotengera chinyowani, unonzwa pachitaurudza apa unotombokanganwa, unochofa. Endo zveshuwa ukaisa chitsva, unoona unombofamba pasina dambudziko rinenge riripo. Dhavhidhi aizviziva izvozvo, zvikanzi handisi kukumbira mapatsi aIsuzu kana kuti Toyota, ndiri kuda pati yomunhu akasikwa nomufananidzo watenzi kuti ndiitirwe nyowani. Zvikanzi tenzi, isai mandiri, sikai mandiri moyo mutsva, ndiwe chisikwa chitsva, ndinombokanganwa zvezvitema, ndichigonawo kutaura naJesu Kristu kuti muchinda uye unouya, asi haana chake mandiri. Okuti nenda ane moyo mutsva,
Wana wa Mwari wakomborere kuerenga kwezwi rawo nokuti nderezokwadi. Ari kutsvaga mwoyo mutsva tipinde mumunamato kuti tipuwe mwoyo mutsva kuti tifanane naJesu Kristu. Amen.